Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga tati timbokupai ka-update yezviri kuitika muguta guru reHarare. Nhasi uri musi wemuvhuro 31 March. Ndofunga zuva iri makarinzwa richitaurwa pasocial media zvichinzai zvavageza vakataura kuti hakuendwe kubasa. Naizvozvo tada kuti tikuratidzei mamiriro akaita zvinhu mumugwagwa. Ndofunga vanhu vamuri kuona vanhu vari kufamba netsoka. Motokari mugwagwa weBulawayo munoziva imi nguva dzakaita saiye zvino izvi congestion ingadai itori order of the day. Asi nhasi uno nzvimbo yamuri kuona iyi ndipo pano paWhite House panozikanwa nekuzara vanhu zvikurusa. Asi nhasi vanhu vashoma vari kuwanikwa varipo. Kombi iyo ndo iri kutakura, mamakombi hatisi kuaona, ndiyo iri kutakura. Uyezve vamwe vane ushingi hwavo ndo vamuri kuona, pamwe ndo vari kuenda kumademonstrations acho hatizivi. Asi ndofunga muri kuona kuchena kwakaita mugwagwa. PaWhite House panozikanwa zvikuru, pakazara vanhu. Pamberi pangu apo ndofunga muri kuona mapurisa akamira paroadblock. Roadblock iyoyi mukatarisa havasi kana kumisa motokari, vakamira havo padivi vachiita nyaya. Sezvamuri kuona izvo hapana kana ari kumisa. Tinofungidzira kuti vari kungomirira kuti vakanzwa kuti hazvina kumira zvakanaka vobva vapinda pamugwagwa, hatizivi. Asi ndo mamiriro akaita zvinhu. Nzvimbo yatasvika iye zvino izvi vanoziva panonzi paMuzinda. PaMuzinda ndo paive panoitirwa mafaro zvikurusa. Asi sekuona kwamuri kuita nhasi uno pakati mwi, hatisi kuziva kuti nekufamba kwenguva zvichange zvamira sei. Asi tiri kumbokupai update yemamiriro azvakaita pari zvino. Nzvimbo ino yatasvika ikuwadzana extension 10 off. Munopaziva zvakare ipapa pachizara vanhu zvikurusa. Asi nhasi uno hapana vanhu vari kuoneka ma1 vachifamba netsoka vachienda kwavari kuenda. Uyo mwana wechikoro ari kuratidza kuti anenge angatomukira kuchikoro akudzoka. Regai tikuona kuti muzvikoro imomo makamira sei, vari kuenda here kuzvikoro kana kuti kwete. Zvino tiri kuita tichisvika pamunoziva paya panoitika maaccidents zvikurusa, panonzi pamagetsi. Mvura iri kudonha. Tinonzi tupfunha mbuya tuya ndo twatiri kuona pari zvino. Tiri kutanga kusasa. Hameno pamwe ichawedzera, pamwe ndo zvaitangoguma yakaita denga rakatsamwa, denga rinogona kungotipa mvura chero nguva. Asi mugwagwa, mazira atinoita mugwagwa hausiriwo zvauri. Hanzi izvo vanokwanisa kunge vachifamba mugwagwa ndevanenge vachienda kumabasa avo, ane chekuita nezuva ranhasi. Naizvozvo pamwe motokari dzatiri kuona mugwagwa dzinogona kunge dzine chekuita nezuva ranhasi, hatizivi ipapo.